Mweya Waramba, Madzishe, Mweya Waramba, Mweya Waramba. Mweya Waramba, watendi. Aisi yon zira iri kushandiswa. Yafari wana mwari, mwari wana kumbovira waifarira nzira yashandiswa pa maelection. Kana kune vanotaura vachiti watumwa na mwari. Vachitaura kuti ZANU-PF inohwina kana kuti yahwina. Aiwa. Vari kutaura nau yekuguta kwavanoita kana vachipuwa zvavanopuwa. Asi mweya chaiwo kana uri mweya unobva kudenga, mweya Waramba. Maelection aya asi maelection ari clear, ari free and fair. Maelection aya ndaona pari kumanikidzwa kuti vanhu vaende kuma re-election. Ndaona pari kumanikidzwa kuti pavakwe chinonzi unity government. Asi mweya Waramba kuti murume anonzi Chamisa abvume kuti aende ku unity government, abvume kuenda kuma re-election. Ndaona inini kupedzisira kwaitika kunyange zvikanzi nyika yaenda kuma re-election, inini ndaona inini dzimwe nyika dzapindira maelection. Ndaona inini nyika dzapindira nokuti kumberi uko ndaona inini vatungamiriri vari kutungamira nyika yeZimbabwe vabuda vachimhanya nyika yeZimbabwe. Ndataura mashoko aya ndichitaura pamberi pamwari kuti vari kutonga tonga henyu. Kunyange mukanzwa mweya uchitaura mukaona sokuti mweya uri kukuwengai kana kukupandukirai kana kukurwisai kana kuti mweya haukudei, asi mweya ni mweya unobva kuna mwari. Mweya Waramba nokuti vanhu vachema, midzimu yachema, ngirozi dzachema. Zvaitwa kwenguva yakareba asi mhuri yeZimbabwe yatambura zvakwana. Mweya uri kuti handizvo zviri kuitwa, handiwo maelection anga akatarisirwa, handiwo maelection ari kudiwa nemhuri yeZimbabwe, ari kudiwa nezvizvarwa zveZimbabwe. Mweya Waramba, mweya Waramba, mweya Waramba, President Munangagwa, mweya Waramba. Atikuti amashandisa pamaelection President Munangagwa, mweya Waramba. Gadzirisai maitiro amaakuita. Gadzirisai masvibisa zita renyu, masvibisa nyika yeZimbabwe kunyika dzepasi rino nemaelection aya. Mweya Waramba President. Zvinoreva kuti marambwa nenyika, marambwa nedare, marambwa nemidzimo President Munangagwa. Kuti muchiramba muchidaidzwa kuti President zvakakodzera kuti munzi misti, nokuti iko zvino izvi mweya Waramba. Hamusirimi muri kunongedzwa netsvimbo yemweya mutsvene, hamusirimi muri kunongedzwa nemidzimu, hamusiri muri kudiwa nenyika kana nevanhu vezvizvarwa zvenyika yeZimbabwe. Mweya Waramba President, muri kumanikidzira henyu zviri kuonekwa nenyika dzese, zviri kuonekwa nevanhu vese, zviri kuonekwa nepasi rose, asi mweya Waramba. Zvamuri kuita President zvakwana. Misai zvamuri kuita nefazi, misai zvamuri kuita nemapurisa, misai zvamuri kuita nenhengo dzenyu muzuva ranhasi remaerection. Zvanyadzisa, zvafumura zita renyu waMunangagwa. Zvashoresa. Kunyangwe zeki chaiyo yasvika panguva yekushorwa nenyika dzose. Iko zvino kuna vanonzvera mweya vatarire kupera kuchaita maerection. Hakuna kumira zvakanaka kumberi uku. Asi kokupedzisira Chamisa ari kutonga nyika. VaMunangagwa vachida vasingadi. VaChamisa ari kutonga nyika yeZimbabwe. Ndatenda mazvita muri yeZimbabwe. Ndinokutendai. Ndinokutendai zvikuru. Ndinokutendai mazvita muri yeZimbabwe. Ndinokutendai. Asi zvamaita zvarambwa nedare, zvarambwa nemidzimu, zvarambwa kumakore vaMunangagwa. Chose chose chamanga muchiita kumashure changa chakahwanda, manga muchinyeba, muchinyebera vanhu. Asi ko zvinei zvito chamaita this time vaMunangagwa chaonekwa nedare, chaonekwa nemidzimu, chaonekwa naMwari. Hakuna kana munhu achakufarirai kunyange navanga vachikusapotai iko zvino muzuva ranhasi. Vamwe vacho vatorunduka vatoenda kudivi remukomana. Maita zvinhu zvisiri izvo President Munangagwa, manyadzisa, mafumura chimiro chenyika, masvibisa chimiro chebato renyu, masvibisa chimiro chenyika President Munangagwa. Muri kuda kupinda zvenharo zvematsimba, muri kuda kupinda zvehumbimbidoga, kwete zvokuiswa nevana veZimbabwe, zvokuiswa nenyika yeZimbabwe. Nyika yaramba. Kunyange mukaita zvamuri kuita, asi kumberi uko ndaona nyika dzapindira, nyika zhinji dzapindira nyika yeZimbabwe. Ndaona nyika yeZimbabwe yazopinda murugare, vana veZimbabwe vagarika. Hanzi, nditaure nyika yeZimbabwe kuti vana veZimbabwe ngavarege kudzoka kumashure, ngavarege kuchema kufunga zvakaitika 2018, ngavarambe vachienda mberi vachikawira bhora mberi. Nokuti makagarirwa kumaelection kwamuri kuvhotera iko zvino izvi, makagarirwa nevanhu vefasi, makagarirwa nevanhu venekin. Zvatsamwisa nyika dziri muSouthern Africa, zvatsamwisa nyika dziri pasi rose muAfrica, zvatsamwisa world yose. Saka vana veZimbabwe musatya, kupera kwezuva ranhasi muchanzwa makomenda achaitwa nezvichataurwa pasi rino pamusoro pavaMunangagwa. Muchanzwa zvichataurwa pamusoro penhau yemaelection. Maelection haana kufamba zvakanaka.
parikuda mwari kuti wapindire because kupera kwa election ah kune toy toy kune hondo hombe kumberi ndo zvataratidzwa moto uya hauna kunaka vandaona kuti pakuma pazuwa asi ndaona kupedzisira ndaona murume anodzichamisa atonga Zimbabwe ndatenda mazvita munde Mr. Jesu Kristu baba chinokure